like a Hellcat. Hello guys, nhasi nyaya yandauya nayo panapa indangariro dzandauya nadzo dzokuti tingoyeuchidzanawo zvaitika kudhara. Ndoda taura about superstitions zviyera-yera. Nowadays zvashoma zvazvo, but kune vamwe vachiri kuzvibhiliva. Zvinhu izvozvo zvatoda kutaura pamusoro pazvo zvaitika kudhara. Saka ndi mapoints anga ndinawo panapa. Chatanga nepoint number 1. Zvainzi kudhara hanzi usamira panenge pakagara vanhu vakuru. Hanzi ukamira panenge pakagara vanhu vakuru, hanzi unovatorera ropa. Ndatonakidzwa kuti kana ukangomira so, wainzwa mumwe musoti uri kumirira ipapo, ngomira simwe yatsvina, ndicharurova. Guys, hanzi unotorera vanhu vakuru ropa. Unoda kumira vanhu vakuru vakagara, unovatorera ropa. Hamene kuti zvaitika here kuside kwenyu guys. Koita point number 2. Hanzi usadongorera vasikana vachigeza. Ukadongorera vasikana vachigeza unoita showera. Hai, ichi chakambondibata ichi. Yakatombondiitawo, ndakatomboitawo showera. Because yaitambika ndeyekuti taenda kundogeza akurwisi. Vanoziva kwasave, ndokumishawa kwasave, ndokwataindogezera. Saka vakomana vaigezera kwavo, vasikana vachigezera kwavo. Saka tiri zvikomana vanje taibva tadonyangira vasikana vona vachigezera. Saka ini showera ndakambaita zvipa zisoro zvisimba kuzasuka. Ndaita kuti ndobva ndandorohweswa namai kumba. Wakadongorera kayo, kudongorera vasikana vachigeza. Ndobva ndarohwa zvakaipa, hanzi showera. Noenda papoint yangu yechi3. Hanzi ukarota muchato, warota rufu. Guys, hai chiwechi hachina kuitika kwatiri ichi. Ndozvaingotaura vanhu vakuru. Hanzi ukarota muchato, warota rufu. Hanzi uyezve ukarota murungu, warota muroyi. Zvaitika here izvi guys. Ndoda kuti muzotaura kumakomenti maonero enyu kuti zvinhu izvi makamupfuurawo nako here zvinhu izvi, vabereki vachitaura kuti hanzi zviyera-yera zvavo izvi masuperstitions. Ndoenda panumber 4. Hanzi munhu haaridzi muridzo manheru mumba. Hanzi ukaridza muridzo manheru mumba unodana varoyi. Ndakatomboirohwerwa futi nyaya iyoyo. Toridza muridzo, ndakaruka mupama ndanzi wazi namumzi. Chidanira varoyi panapa. Uridza muridzo mausiku. Muridza uridzi mausiku unodana varoyi. Vakomana kahava kare ainakidza zvavo. Haveno mabhoni asi asingazvizivi zvinhu izvezvi zvatakakura tichirarama mazviri. Ndoenda papoint yangu yechi5. Hanzi pamharadzano penzira hapapfuurwi nepakati pape panopesana nzira kudai, kuti imwe nzira inodai, imwe inodai. Hanzi hapapfuurwi nepakati. Hanzi unotenderera woenda kutenderera kudai, woenda kwauri kuenda. Saka watoti taitozviitawo izvi, because mazuva achona taifudza mombe. Saka taitoti tasvika pamharadzano zviya todi waitobva pamekubuda muroti kutenderera kudaiwo. Iyi havana kuzobvunza kuti nemhaka yei ukapfuura napo chii chinoitika. Kwaisakutazve imwe point yekuti hanzi ukarasa mombe zviya uchifudza mombe, marasa mombe kuti mombe dzarashika, hanzi unopfira mate so wobva warova kudaiwo. Kwaenda mate akawanda ndokwadzinenge dziri. Guys, indavambofudza mombe, ndakambozviita zvinhu izvozvo. Sadati tikarasa mombe ndobva tapfira mate torova kudaiwo. Saka ini zvazondinetsa ndezvekuti chii, mate aingoenda kwakati aipatsanuka kuti mamwe oenda uku mamwe oenda uku. But waizoshaya kuti woenda kupi, waiti ukaenda uku wodzokazve woenda uku. Hawana kahapa pakaipa. Ndoenda papoint yangu yechi6. Hanzi murodhi hamugarwi. Hanzi ukagara murodhi unoita mota. Asi ini ndakambomugara murodhi, mota anga hana kudi kuita. Hamene kuti vaizama kudawo, pamwe vaitazama kudawo kuti ukagara murodhi unotsikwa nemota. Saka waitoti ukagara murodhi, ewe unogara murodhi, ugarire murodhi.
uchaita mazimota kumashure. Guys, dati muzotaurawo maonero enyu kuti makakurawo muchizvinzwa here zvemasuperstitions zviyera-yera izvi zvaitika kudhara. Nenda papoint yangu yechi7. Hanzi ukajamba munhu makumbo akatandavara kuti munhu akagara so akatandavara wobva wamujamba kudaiwo. Hanzi haarepi munhu iyeye waunenge wajamba. Asi waitofanira kuti kumujamba futi bheki kudzoka kudaiwo ndokuti azorepa. Ndatombonetsa ndikamufana kangu. Ndakagara ndobva kanditi jamba. Ndakanetsa ndikati dzokera jamba futi udzokere. Uda kuti ndisareba. Zviyera-yera izvi guys zvaitika kudhara. Dati kuzotaura maonero enyu guys. Nenda papoint yangu yechi8. Hanzi mwana mudiki akadya zai kana yoko anoita buka. Hai, ishuwa here idzodzi. Asi vanhu vangokura vachingodya mazai. Hatina kumboona problem yakamboita vanhu. Isi tangokura tichingodyiwa mazai. But vamwe vaitonzanzi vana vaduka vaidyi mazai vanoita buka. Nenda papoint yangu yechinamba 9. Hanzi munhu haadyi akamira. Hanzi ukadya wakamira, life yako inomirawo, haubudiriri mulife. Asi watofanira kudya wakagara. Ukadya wakamira, upenyu hwako hahunyatsi hausuccess. Progress, no progress. Zvongoramba zvangoti. Saka waitoomeka sure kutoti ndikadi wachikafu ndotokasira togara, ndodya ndakagara. Nenda papoint yangu yechinamba 10. Hai, munhu wemurume haadyire mupoto. Tora poto wodyira mupoto, zazi ukadyira mupoto unoita mahobi. Makachihwawo here guys, hada kuti kumbodini. Mundiudzewo guys kuti zvinhu izvi zvaitikawo here kusaidi kwenyu izvi. Hanzi usadyira mupoto. Nenda papoint yangu yechinamba 11. Hanzi munhu wemurume haagari padanda riri pamoto. Hanzi ukagara padanda riri pamoto unodii? Hanzi unozorova mukadzi, unozoponda mukadzi. Ndatoti indakatomborigarawo danda iro. Usagara padanda iro. Ugara padanda iro unoda kuzotipondera mukadzi panapa. But ini chandakazoona pane point ndechekuti vaida kungozamura kuti ukagara padanda unogona kuti kuzongotsva imwe. Saka zvachida zvezvangu. Ndenda papoint yangu yechinamba 11. Yechinamba 12. Hanzi vanhu havatambidzani chikuni chemoto. Kutambidza kuti ndotora chikuni chemoto ndobva ndakutambidza so. Hanzi vakatambidza chikuni chemoto munovengana kusvikira kare. Saka indaitomborambawo kuti ndatambidza chikuni ndoti shama usanditambidza. Tsveta pasi ndichitore. Havero guys, tozvatakuya nazvo ndangozvifunga kuti but kudhara takakurawo nguva imwe yekuudzwa zvimwe zvinhu zvaingovhundutsa so zviyera-yera izvi. Superstition. Ndochandangoya nacho guys, ichiti ngosharewo nemi mugondiudzawo kuti makapfuurawo nako here uko. Asi havashindoiziva kana uri muAfrica. Zvinhu zvacho zvandataura paunoiziva zvimwe zvakawanda, zvimwe ndatozvisiya. Thank you guys. Chiti kune vasati vasubscribe, please subscribe, click your notification bell kuitira paanoupload the latest video hamudarikiri. Saka guys, muzondiudza kumacomments maonero enyuwo. Thank you. Blessed.